Takasimba kuti makasimba wewe. Tiripo. Chokwadi. Right, baba tranzwa nawe yenyu kuti zvakambotanga sei kuti zvisvike padambudziko ramava nawe? Dambudziko chavo nderiri zvokuti kuma 1982 ndichibva kuGwara kuDzara seko ndakasvikira pane chimwe chipuraza paningirika panyabhira ndatanga kushanda panga pane rimwe rudzi remazambezi ivo vanozviti tiri mandevere ndakasvika mumwedzi wamazuva ekutanga taingorumbidzwawo vamugabe kana music yangu radio yangu zve yanga iri marekodzika zviya music yacho yanga iri kungotokoza chete ivo vanga vachingazvide manje vichizambizwa vacho vanga vachingazvide kubvira ipapo ndopatikatanga gakava manje chokwadi zvokuti vakatanga kuba zvinhu zvangu kuparadza zvinhu zvangu kundivenga kundiita chinhu chakatadza stereke vava ndo pakatanga zvese izvi zvimanje ndakatanga pakutangisisa chaipo ndakatanga ndichinzwa voice randisingaoni kuti kuvoice iri chii chiri kuitika pana time ndagara time zvichingondidaro so ndagara tatama 2001 tatama kuyo kunyabhira manje murungu ratorwa purazi ndokuuya kuno kuma ndakauya naye murungu pashamwari yake panapa paama yake ndapana ndakushanda ndopa ndikatanga kuona vision manje vision meone ndaiona mukadzi akapfekenura akapfekenura ane madreads ake marefu aisvika muno ndakagara pachidhoripo pano pachimundara chii manje ichi ndakada kuti ndiridze mhere ndikazvidzora inini anga ari masikati ndikazvidzora inini manje ndinochemera ipo paya apa ndobva zvangotanga izvo zvokuti ndopa ndikatanga kuona manje ipapo chiona vakadzi vachinditevera kune vakadzi vaviri vari kunditevera kana ipo pano ndiri kuvaona izvi zvichitaura vari panapa kumba ndikaenda kumba pakurara pabhedhi vadzimai vangu vaya vandinorara navo vaya handichavaona ndiri kuona ivo vakadzi vacho ende vakadzi vacho ndinotovaziva ndo vekupurazi kwatikabvawo chokwadi ndiri kuona zvinhu zvangu kana pakudya so vadzimai vakandipakurira nhindi yenhengiriki yenyama vakaita 3 ndikacheuka so ndinoona mani 1 vaya vanenge vatora kana shungu feeling yevadzimai hapasini kana kumira chaiko kuti ndiite murume hakuchisini pakurara ndinorara naivavo vakadzi ndinoona vakadzi ivavo chokwadi zvekuti zvinhu zvangu vari kuparadza vari kuba zvinhu zvangu inini pano pandiri kushanda kwandiri kuita vose kwandikabva iko vari kutevera inini vari kutevera inini my footprint ese zvokuti vacho vari kuba zvinhu vari kuparadza zvinhu vose ivava ndikutovaona ndivo vaikoko zvinhu zvamuri paradzirwa zvinhu zvakaita sei ndinoparadza shuga upfu mafuta ndinokuti zvose zvandinotenga zvose ndinoparadzwa kusanganisira nembatya modrop unongoona dziri kungobva ruku zvimaredhiyo handitauri unongoona chanyana choga zvaita sei chokwadi nhau yamakanditsana nevanhu inhau yei yamakati ndo zvaita kuti musvike pazvavezvo tribalism ikubva pakuti imi muri kuti inini ndava ndichikakatira kumashona ivo varuka zvanzi tiri mandeveri saka vanhu vachiriko purazi yedu yakaparara saka hamuchazoti vari kupi handichaziva kuti vari kupi chokwadi zvokuti asi kutevera kuno ndinotovaziva kuti uyu kunditevera uyu kunditevera uyu kunditevera purazi ino vangova ivo oka
hama dzevava ndanga ndinawo manje. Nhau iripo ndoti imi mamuri foromani here zvokuti mungati pamwe tikanetsana kana uye foromani kuti vaiudawo basa munoshanda kana kuti dakarawo chete tikati ripapi cheche? Daka racho itribalism chete chete baba. Ndimege here mimi vekuMalawi vari pabasa ipapo kana pabasa panguva iyoyo ndimega mungati mamakasiyana nevamwe here kwamaipa papurazi pandanga ndiri ka ndanga ndiri ndega. Ini ndakaberekwa muno Urungu. Asi vabereki mayo vabereki ndoko Malawi. Ndakaberekwa ukaroi kuUrungu. Sikadambudziko mamurifambire here kumaprofita nedzimwe nzvimbo dzasiyana siyana dzinganga makamboita sei? Chokwadi ndakafambira kumaprofita. Vari kuti kudini? Vari kuzviona zvandikutaura. Ndoti tikasvika panzvimbo so kunge maprofita sonzi panapa zvamauya pano tikuona tuvana tuduku kuchizha ndikati that's why ndauya kuno zvinhu zvandinetsa ndiri kungoterwa pose pandinenge ndiri ndiri kungoterwa ndikwire motikari vanenge varimo ndege iji semuenzaniso chete ndege ndokwira ndege vanenge varimo kana kupinda mvura tubu kupinda vanenge varimo asi ndikushaya kuti chii chiri kuitika. Sure. Pano apa vanotaura vanoenda sei? Vanongomira chete? Vanotaura kuti zvakawandisisa zvavanotaura sei. Vanhu vangade kuziva nemabatsiro angaite kuti vangate zvimwe zvavanotaura ndezvipi. Uyo unongati ane mutauro upi? Vanotaura iri shona iwe. Vanoti ausati. Ausati watanga kutambudzika. Ausati wakaura. Tichakukauri. Naimi ndakaitei hakuna chisingaperi. Motaura chandikaita chandikatadza kwamuri. Ndiite ndichiripe zviperi. Havasi kubva. Asi apa ndikasvika pashow pacho kunyabhiro. Ndakasvika ini ndichingomoziva mazuva okutanga. Ndichingoti government yedu yakanaka, vamugabe, vamugabe wakanaka. Kane music yandanga ndichiitawo zvimarekodzi zvangu zvezvo. Avanhongo vamugabe tatenda nebasa ramukaita zvimamusic zvangu zviya. Ivo vakazvivenga manje. Ndo pakatanga daka racho manje. Kusvika namanje vari pandiri. Saka patutara pachivhitivhiti apa vari papi? Mutovaonera? Ndikutovaona. Vari kusaidi? Vari pasaidi pangu. Chokwadi. Chefu mungati kungotaura hangu asi zvandiri kutaura chokwadi zvinhu zviripo. Zviri kuitika chokwadi. Saka kumangati maprofita vakati kudini? Maprofita vakati vanhu vari kuita vari kuda kuparadza. Havana kundizwa? Hanza mukwanisa kukunda hondo iwo that's why ndauya kuno kuti mundibatsiro zvikanzi hamotosina ena uchindibatsira munongoziva maprofita ka vanongopa matombo nemvura wati ndogeza hazvisi kupa n'anga ndizvo zvishonga zvokugeza zvokuita wati zvanzi kudzinga zvimhepo hazvisi kupa chokwadi. Ko adzimenyu nawi vari kutambira sei nekuti mataimi kuti mumba hamuna zvakuitika mazuva ano hamusina rudo navo vari kuita sei vari kutambirwa sei navo vadzimai kana dei iye zvine zvimukana wabvunza so munongoziva mudzimai anoviga ataure kwazvo kwazvo munongoziva kuti varume vangu havanoita zvakanaka asi pakuita shuwa tinonetsana endi futi maspemu yamvura futi akutoita mvura chokwadi. Mane mhuri yakura sei? Ndine vana 4. Vakura sei? Fezi kutanga kura sei? Ukutanga ndiye ari apa Diamond. Anotisonera maningiriki. Mawexus. Nemukitchen. Yes. Number 2 ari kuparenyatu apa. Ndo paari nomurume wake. Number 3 ari kubhodero ndo kwaakaroora iko. Number 4 ari paningirika apa pamutuvha. Ndi makanika wake. Panapa mukugara naamai chete? Nouyo ari pano ndo dangwe rangu riri panapa. Ndapa mashuka amungade kutaura kune vari kuona vanokubatsira kuti vanokwanisa kuva nepapi kuti vakubatsirei
mutane phone number dzenyu ndakwanisa kufondera kuti vakwanise kubatsira. Chokwadi. Chandiri kuda ndikuda kuti ndibetsere mhomho yedu yeZimbabwe. Ndikuda kuti ndibetsere ndatambura nevana. Andichisina rufaro. Zvokuti ipo pana ndine chidzimire chisingaperezve. Zvokuti kana dai ndikakwira mugomo andichaziva kwandiri kuenda andichaziva kwandiri. Andibanganuka andiite sei ndinobva ndangodani. Kana imo muno mudhemo muno ndoita tozofungidzira kuti ini ndabva nekuko nai. Ini ndabva nekuko kunai. Sure, zvokuti ndode kubatsirwa kuti zvibve pandiri izvo zviri kunditambudza usikunisa. Hakusi kuti kune vamwe vari kunditambudza boda. Ndova ndikagara nawo kunyabhira mazambezi. Ndova vane zvese izvo. Ndova vari kuita zvese izvo. Chokwadi. Vanongada zoti mimi basa renyu baba njere ramuri kuita pari zvino. Pari zvino ndanga ndiri mugadhi vakandibvisa. Zvokuti murungu anga anhingirika purazino anga apa kuaisenda purazino. Tose ndobva abvisa ndobva tabvisa. Ndobva ndaiswa kumombe. Ndokwandiri ndofudza mombe zvese. Zvinadzirasike manje michiwitwa chadzimira. Kuzva musazero. Izvo kutoshinga kwazvo. Zvokuti kuno pana zvekutondiyamura because ndikuona minda iyi. Nditoziva kuti ukumunda uko. Asi ndikangoti nzveipo panapa kumiti so andichaziva kwandiri kuenda kwandiri kuno. Chokwadi. Alright. Ngatichikurukuredu chiudzei vanhu panokwanisa kuwana kuti vada kubatsira nokutsvaga ipapi kusvika paphone number. Chokwadi. Vanoda kundibatsira ndapota wedwe ndiri kuno kunotoni kuno paDiamond. Pa Unyani Farm. paDiamond. Phone number dzenyu? Phone number dzangu 0777 189 487.